Wadi Baba Jehovah Baba makatendeka muri mutsveni. Tikutaura nyasha dzenyu Baba. Tikutaura divine protection Baba. Tikutaura Baba covering Jehovah Baba. Ne provision Jehovah Baba. Ndimi Jehovah Baba. Ndimi munopukuta musodzi. Pamusoro muranda rume Jehovah Baba. Paachafamba chikwira Jehovah Baba. Ndimi Jehovah Baba mune muchityaira tikutaura protection necovering yeJehovah amutinyanzisa Jehovah Baba afambe munyasha. We destroy all the evil spirits Jamba tikutaura Baba ropa rakadekwa pamuchinjikwa nezita raJesu Kristu Jehovah Baba makatendeka muri mutsveni amutinyanzisa. Thank you. Amen. Saka unanyazonamata zvimashuwa ke? Ndionamata. Intotonamata Mwari, ndotonamata Mwari. Inandimuke mumba mangu ndisina kunamata. Mwana wangu chaiye mudiki ane 3 years Manase anotonditi dedi musati manogeza namatai. Handibude mumba ndisina kunamata. Pandinorara ndinonamata. Mhuri yangu yese ndinonamata. Ndonamata FM. Gospel Fire Cathedral GFC. Yeah. Game iri makaita sene game. Sports. Sporty. Sport ripi. Sport ripi. Sports iri. Ndakareforma ndichaba kani. Oh, Andichaba ine. Andichatoba ine. Andichaba. Zvinhu zvese zvandakasiyirwa nevabereki vangu ndandine pfumo ndiro nemachira zvese ndakanozvipisisa kuchechi zvakapiswa namufundisi wangu bosi nangoziva Mwari chete ndiye munhu wanda kuziva. Handichaita izvozvo, handichaita chero ndikaona motikari izvezvi ine makizi. Nhasi uno chaenda toda motikari apa pana 30 papopulation munhu achibuda apasiya makizi kuri kudhara daitora. Handikukutaura ibambo dai ndaitora aiwa ndina dai ndaitora handichada izvozvo. FM Parvara GFC Gospel Fire Cathedral. Mfundisi wangu anonzi Matunira ndiye mfundisi wangu. Kuchazokupai kuti mugaire maki yanga ari paignition chii? Aiwa ndanditopfuura ndatongoti dai kuri kudhara ndisada kuziva Mwari ka ndaitora baba ndikunyeperei. Ndaitora baba ndikunyeperei. Ndaitora bambo zvinhu zvakandiomerera zvinhu baba ndikunyeperei. Ndaitora ndikunyepere ende motikari iyoyo i2 minutes ndaingonoitengesa 2 minutes but manje handichada ndakutya Mwari. So you are repenting? Yes, I'm a repented person. Inyaya yetennis wakapika uchi asigasa unomira akaregera ndakaregera. Yeah. Ndakaregera. Batutu Ndakaregera. saka kukana uri kunhingira Matanda kuna madhikisi mafrisi. kana uri muitebhelo nanonga wachidzidziswa kutya Mwari. Kana ndiri mukati ndakatombofoma inonzi ZPEP, Zimbabwe Prisoners Education Program, yokuti ndidzidzise vapana vamwe varimo because kujeri kwekwe manje ndandiri safe staff. Saka ndiri safe staff kudaro manje pana vapana crime uda kuenda kugara pasi ipapo, uda kuenda kuramba wakagara ipapo, taura wakagara ipapo. zvaitika ndaiona kuti vanhu ava atongwa munhu handitika haana mhosva but atongwa. Amai guru vangu panditi dzanzi ndachida kuvarepa chichichi because I did law. Saka ndaedza kubatsira vanhu pandakabuda mukati ndo pandasenza nemurungu ainzi Mary Van Eden. Yeah. Ndo pandavhura project inonzi ZPEP, Zimbabwe Prison Education Program, ZPEP. Yeah. Ndavhura that program ndina Mary Van Eden. Mary Van Eden aisenza naSilver. I don't know kuti apopi izvozvo.
Silva angari murume kana mukadzi. Silva aiwa Silva angari ku-CID aipfura vanhu akauraya vanhu akawandisa. Silva wedu namwadiyo. Handina kuziva zita rake because he wanted to kill me. Because he once understood me. He wanted to kill me. Jigara kuna Vito. He wanted to kill me. Saka maibatsira hao ma-prisoners. Right. Zvanga ndaita ipapo ndanga ndati takuti totsvaga Mary Van Eden akanditaura kuti totsvaga ndakukupai mari yekuti toisa okay Bon Marché TM toisa zvimabhini nditika the little change inenge yasara nemunhu tetakaisa logo yedu yakanzi zipepa anenge asarawo nechange uisa imomo handiti tokwanisa kubatsira chii vanhu vanenge vari chii maprisoners vanenge vari muprison Vasina mhosva. Vasina mhosva. vanga vatongwa kudhara vanga vatongwa kudhara. This other guy anga pakugokwe mufana was just a little guy. He was just a little guy. Ndiye akandisa nditange this project yezipepu iyo. Saka Maria munozoitora mukaita for personal use. Hatina kuzoitora because zvakazoitika manje. Mwe tina yazopinda namba 626. Vandasungwa manje. Akutaura chokwadi ndikutaura chokwadi. Saka manje project yebe yamira. America need na bandit iwe criminal. Zazavara. Ndio bakapera project yeyo. Andikutaura chokwadi. Saka again come back again zvakanyatsoipisisa. Yes. No. No, gentlemen, let me tell you one thing. In any crime, ndakutaura one thing. In crime, achana kuita crime. Because munoziva kuti zvimwe zvinhu zvine imwe chinhu. Ini mukadzi wandakazoona, she's a God-fearing person. Yeah. And haana kunditi zvanzenda kuchechi kana kuita sei chechi. Asi izvesi kana pastor vangu ndiri izi Alfonso, you know, matunhu anondita sei. My pastor, nezuro ndatona panhama apa, he knows me. He wants me beside the party. Anotoziva kutoti chi uyu munhu uyu imwe yatsina inenge yapindira but zvokupara mhosva manje handichada. Saka uchiona kuti ukapara mhosva ndokusungisa para mhosva chaitoona ndine nhamba more than 8 manhamba CID homicide nechi BTS chi mirai nditaure kani bambo. Saka uri informer mapurisa. Nditori informer. Yeah. It is by paramos. Crimes does not pay. But mimi mukapara. Andichapare. Akumosha ndichapare. Ogona mpinza chipara. Achita sei? Chipara mos. Akanika kusungona na fonzo but machipisa akafa manje kayangaripo. Ndonga zisunga na sick mosha. Paramos empty Robert kana kuba motikari. Ndizizive chechi ndokusungisa. Kumeta. Ndokusungisa futhi. Saka munoziva. Ndona ma serious crimes. Ma petty crimes aya. Manje. Hayi, watina basa idzi. Handikasumudze mapurisa nyaya dzembanje ri. Ndoda vanhu vanenge Ndoda mbokuzosera mashuka. Uchitaura kuti kubva pawakazvitanga iwe wakazvitanga sei pandakazvitanga inini ndakatorwa tikutopedzisa script izvezvi takutopedzisa script handiti kana wakuenda kupi manje? Chapter. Usavhure chapter. It's okay. Handida anobvunza pandakatangira alright it's okay fine. It's the escape. The escape. Inini kuti ndizotanga uda kutiza kujela. Kutadza kuita crime. Alright. Ghetto mufombi. Ndio katanga ndayisenza pa Ted Management Services.
ndandiri-receiving crack ini basa ndakapinda through ndandiri activist wezoom etikatekeri ndika ndichiitsa ndipinde basa apa nditaura kuti payslip yako ndaifanira kuonekwa nemunhu Yeah. ndandapinda patedgo ndiri patedgo 6 Ramond Road granite side ndatanga patedgo anditi ndiri receiving clerk ndobva ndatanga kusenza ipapo. Then Uchimba. these guys they approached me panganeka motikari ka fonzenozi 12 honor ka 1200 yomupakosi vandiri approach ndasingaziye nditi ana give it tires is late ndiyakatidzira kuti kumafuko vafanda approach but kumasalaries pakamba anofamba sei vangondibvunza paipanda ndikabva ndati chii nanzaye unoita mari ndandati awo it's okay fine no problem ndichakuudzai kwanga kusati wane maserefoni ka ngati munozouya handiti mangwana mondiona ndabva kubasa inini ndaifamba ne323 yes ndaidriva motikari basa ngozi ndaitrasoka Mr. Tate anditrasa Mr. Tate Yeah. akari mubvunu Yes. right ndobva zvadai so paipai vakazoya after 2 days The lady give it tires. the lady give it tires Nema friends akhe. nemafriends ake umwe wacho ainzani yebet ainzi yebet vabva vasvika paipa I think is late and they are both late ndobva vasvika paipa pati toita seandati motikari inoya nemotorbike mari inoya nemotorbike anditi unosvika after ma2-3 but taitambira every Friday $44.72 yakakwana rimwe ebhuropu With that big man. ayaitenga kabambo ndaitotenga mubhedha envelope yekati yakanamwa Akomana. Iye zvada kupera ba pedza ye. right toba ndati munaye mangwana. Then these guys they talk vamwane chi kapausa ke yero mazuva manje manamba plates ataisenza 511 ndo yaityisa nhamba idzodzo mazuva yavo ndo motikadzi taisenzesa mazuva yavo ndobva vasvika paipavanoti ndo ndiri mukambani ka ndakatyora ndadaisoza handaingobuda kaine time nongodaidza ndandaona nanati stage tyora watyora saka bauya nechimudhudhu bo ndo abanosvika panopinda kamudhudhuka kanga nedii Box yekuvashirika. wakaziya apasikadinga chichi abisa chirometu chake chichi handivaize go yanga ri muchimvuropu manje mapesi ndomandakatangudza mapesi pevanhu ipapa manje kuti autotambira mari yakawanda apa takudhizana takuota posi to vapinda motikari ndo vaenda necha mari. Yeah, maita bomb that. Thank you.